Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Nhasi ndauya zvinhu hazvina kumira mushe. Kune nyaya iri kunetsa kunyanyanya paCape Town. Kune vanhu vari munzvimbo dzakasiyana-siyana. 30 June is around the corner and a lot is going on already. Vanhu vakaungana panzvimbo dzakasiyana-siyana. Vanhu vakaungana pane ningirikiri dzavaudzwa kuti tichanosangana. Vamwe vakunzi muzoenda kuma-embassies, vamwe vakanzi mukuzodidi. Especially in Cape Town, guys, the weather is not good. The situation is very rough. Vamwe vane vana vadiki, vamwe vane ma-conditions avanawo mukurarama. But ukaona zvinhu mamirira zvakaita, unoona kuti vana veZimbabwe vanetsekana, vana veZimbabwe vatambura. Ndiri kuunderstand zvangu kuti vazhinji vari kuzoisawo mariwo here and there kuti vatry kubatsira situation. But panapa muri yeZimbabwe ukaona ndakadai so handipopa kuti ndinyautaura nyaya dzakawanda dzinounderstand idzi because dziri kutemesa musoro, zviri kurwadza katungaita sei tikazoswera tichirwadzisana here. Rekedza timbonzwa ma-politicians of our time vari kumboti kudi. Ndauya ndina advocate Nelson Chamisa panapa vane mashoko avari kutaura pamusoro pe situation iyoyo. Vari kudedzera kuti this is truly heartbreaking. We must act urgently to support our fellow Zimbabwean nationals during this difficult time. Silence and inaction are not options. Now is the time for diplomatic efforts, passion, solidarity and decisive action. That's advocate Nelson Chamisa vachitaura pamusoro penyaya situation iri kuitika munyika ino yeSouth Africa. Vachitaura izvi mashoko aya vamanyora vari kuZimbabwe. But because muri yeZimbabwe unaika zvakuitika, one thing that I like about maZimbabweans, very fast pakuita zvinhu zvavo. Umwari kutotangana navo panapa. This guy is from South Africa, he is not a Zimbabwean, so that's why I decided to choose this one. Arikuti executives of Zimbabwean government said they don't understand why Zimbabweans are leaving their country because it is good for them to survive. President Mnangagwa said Zimbabweans know their way back home. They won't waste state money, so don't blame South Africa. Ndo mamwe mashoko ari kubuda panapa ari kutaurika. It's not something that we can waste our time commenting on because isusu we know the situation. Chakaita kuti vana veZimbabwe vabude munyika vachinotsvaga ma-greener pastures inyaya yechi. We all know that. Kusanganisira naye vaMnangagwa vacho vakatombotizawo vakazobudikira vamunyika yeSouth African. So it's not something new chekuti tingatonzi tazovhundutswa kunzi tazonzwa kunzi ninga ari kuti zvakati ati maZimbabweans vanoziva road yekumba. maZimbabweans vanoziva road yekumba kana vachinge vane plan yekuzoita kumba kwacho. Izvo so let's be very honest. Odzokera udautangana city life, fast life, high life yepa uptown unopatanga sei? Mastands ari kudhura sei? Zvinhu zvese zvakawanda ma-situations anosangana nevanhu, but no one cares to ask kuti guys, saka vachazonosurvive havo vanhu vese ivava. And ndiri kuona umwe ari kuti what have you done to assist Zimbabweans in diaspora? Don't tell us you have done nothing cause you are in the opposition. Malema is in the opposition but is doing wonders including constructing houses for the widows and the less privileged. Tell us, prove your leadership qualities. Mungu ari kutaura izvozvo, and this guy is an advocate. Ari kunangana na Chamisa, so inenge advocate versus advocate kuti naiwe shamari koma Zimbabweans wakambomaitira chiko iwewe. It's funny. Tichazotaura nezvazvo. Today we are not in that mood because toda kunzwa kuti maZimbabweans what is the reaction iri kutorwa nevanhu panapa. Umwe ari kuti you are all failed leaders in your campaigns. You never mention bring back your citizens that are here illegally. More than half of Zim is here. That's a naked lie. It's not half of maZimbabweans are in South Africa. Achisi chokwadi ichocho. Kune ka number or ka certain number, but doesn't mean kuti ndikupoza asi maZimbabweans chete vari mu South Africa. Kune ma-Mozambicans, kune ma-Laoians, kune ma-Congolese, kune ma-Ethiopian, kune ma-Ugandans, kune ma-Nigerians, kune almost Africa yese kunyanyanya Southern Africa yakanyanya kuzara kuti nti iri papapa. So atione kuti zvinhu zvinokwanisa kumake sense honestly speaking. But umwari kuti your captions and the lack of everything you have said is the very reason Zimbabweans left the country in the first place. Okay, you see,
Hakuna magraft. That's the honest truth. Those guys vari mu opposition, the likes of ana Chamisa, vatombori netu magraft tokuita. Antonzi advocate, antomuka kusena achenda ku office achita sei. But kana takutaura nyaya dzekunzi munhu azoenda kunigirikini, they understand. People like Chamisa understand the reason why Zimbabweans are out of South Africa, but some of the people very very stupid to ask those questions. Kuti saka why Zimbabweans vakabuda vachienda ku South Africa vari kuenda unodi? Vari kunotsvaga ma greener pastures. That's the honest truth. And kubuda kwa Zimbabweans akuna kutanga nasi. Zvinhu zvakatotanga kumakore enzara paya paya kana muchiri kurangara ndo pakanyanya kubuda maZimbabweans ekuwanda vachipinda vachienda kuti handi tinotsvaga chihoviri. Some are saying kuti don't tell us ngabo disheartening bakowena. If you care, donate some of your millions to the people to be brought home safely and have some cash to survive on as they try settle in. Ari kuchallenge kuti babaka zvamataura tazvinzwa, zvamuri kuchema chema musodzi yenyu tainzwa, asi chimbobvisawo pane ka million mbijana mumbopfekerawo pane maZimbabweans kuti vakwanise kunge vachita se vachibatsirikana. Ndo zvimwe zvichemo zviri kuiswawo pane vanhu panapa. Vamwe vari kuti Nelson Chamisa, we have been telling you to tell your people to come here legally and to behave. You kept quiet, and then we have you ample time to come get your people. You kept quiet. Now you want solidarity, diplomatic efforts and compassion one day before the day. Guys, why muri kubedara kubada? Aya, anzi ndo makwara aya. Vakaipa ndo makwara aya aitiza tichizama kuudza baba kuti vorasvika ava penga udzoke togadzirisa zvemumusha. Okay, it's okay. Zvinhu zvokuti you won't understand the situation iri panapa. Please tell Zimbabwean citizens to change, start with them and the need to vote for a government that put their needs first. Unfortunately, as South Africans, we are overburdened and we can't afford to have illegal foreigners roaming our streets. First of all, let me say kuti nyaya yekunzi vanhu havasi kuvhota ndosaka vari kuzowandira muSouth Africa, it's not true. maZimbabweans vanovhota and maZimbabweans havana kutanga kutochinja chidhiri chekuvhota nhasi. maZimbabweans vanga vari kutovhota kubva kudhara, but zvinhu zvakazoenda nepamwe. Unofunga kuti pese paitwa election vanga vasingavhoteri? Pese paitwa election maZimbabweans vanga vari kutokwira mabhazi vachitopinda kuti guys, let's go and fix our country. But zvinhu zvinozongoenda uri munzira kunofixa your country kwacho ipapapa. Country yako ndo inobva yatokufixa sometimes. Situations ari mukountry yako ndo vanobva kufixa. So hazviri kuti vanhu havasi kuvhota, hazviri kuti vanhu havanenge vasingaite zvinhu zvese izvozvo. Vanovhota, but mapoliticians vanozotora advantage of the people, and it doesn't mean kuti maZimbabweans vakavenga kunge vari padeni. maZimbabweans vanoda nyika yavo zvekutodaro. That's why uchiona kuti pavari kupinda vari muSouth Africa macho imomo zviri better. Utarisa uone zvavari kuita, vadevelopa vanhu, vari kubhadharira vana maschool fees. Havasi kumboti vana ngadzidzoka kwandiri kunoku kuma-greener pastures. No, vatoti it's okay, ndiri kutsvagawo mari, ndawanawo cheuviri ndiri kunoko. Munhu achitosenda mari kufamily, vanhu vachitorarama, achitoita sei, achitochengeta vabereki, achididi. Zvinhu zvinotoratidza kuti munhu anoda nyika yake. Dai vari vanhu vekuti havadi nyika, aingoti achingokwira bhazi, achingosvika, achingosetla, achiona pekugara pakanaka, achingotanga kuroja zimukuku rake zihombe, obva atoti ndipei rakaita zi2 rooms zimukuku, akutodedza hama dzake ototi baba namai garai nekuseri uko, vana vachigara uko votorara zvakadai, zvotovharana. But havamboite zvese izvozvo. Munhu anonyatsozvipira kuti guys, let's do this. Rega ndiende ndinosapota kumba, rega ndiende ndinoita maprojects. Vamwe vakatengawo dzimombe, vamwe vakatanga kuita maprojects akasiyana siyana kugadzirisa upenyu. So guys, haisi nyaya dzekuti tingaswera tichinhingirina kune zvinhu zvakaita seizvozvizvi. And I understand some of the people are campaigning in front of Chamisa, vari kuita kumodhela vachiti kune 1 million yakaiswa naTagwere. I understand that. Tagwere is now campaigning to become the next president of Zimbabwe. That is the reason why he is spending all those millions. And so, where is Tagwere? Do you know where he is? Urikuziva kuna Tagwere iwe. Inini ndikukuziva kwa ari. And that's why ari kuspenda maridzo dzidzi. Ari kutoona kuti akanzwa kuti kune manumbers akakuru. Saka ari kuzotora kuti saka vanhu ndikatomboapa mari, vanhu vachatanga kuti kutanga kumusimbisa. Ninga akazotibatsira gore riyaiya, saka ngatidai, so let's do something about him. So zvinhu izvozvo zvinhu zvokuti zvinoita se
zvinowanika. And some are saying kuti I've been there on 5 occasions, the situation doesn't look good. The image is sending a clear message to the world of how our country reacts to needy situation. The weather conditions here are horrible. It's better today they have been moved to another decent place. Yes, thank you. Ndo zvaitika vaendeswa kune imwe nzvimbo kuti vachinomirira kuti zvinhu zviite zvinge zvichizofambiswawo zviri better. So ndaona zvichikwanisa kuti akakumeka sense. Vamwe vanhu vari kuseka, Chamisa wakubudikira, vamwe vari kuti wakunokambena, but akaramba akanyarara futi at the end of the day tisotanga kutomudhokonya, uri kuti sewe uri kudi. Some are saying kuti SA needs you on the ground. This problem is political and required on a ground political solution. Come and converse with affected Zimbos and also the grieved SA group leaders to allow Zimbabweans safe exit passage and negotiate a political pact to pressure ZANU-PF to reforms. Mumwe wari kutaurawo maonero ake ari kuita and maonero iwayaka tinombada zvisingaite. These guys failed to rescue Jairus Jiri, the institution that took care and empowered the disabled people. Now, with this unfolding situation in South Africa, they won't help unless the affected people give them assurance that in return they will join their ZANU-PF party. Mumwe wari kutaura izvi akamirawo achiratidza kuti ndi advocate gweta. Zvakawanda zviri kutaurika, hatingazoswerere izvozvo, but muri yeZimbabwe nyaya yangu ndiyo panapa ndingokuonesai because it's just an update. Ndingokuonesai kuti Chamisawo ari kunetsekana nesituation iri panapa. That's why abva angoti this is truly heartbreaking. We must act urgently to support our fellow Zimbabwean nationals during this difficult time. Silence and inaction are not options. Now, the time for diplomatic efforts, compassion, solidarity, and decisive action. Ndo mamirira akaita zvinhu zvacho and ndo mamirira akaita message yabva kuna advocate Nelson Chamisa. Kana pachinge pachizoitawo mumwe achange achibudikira achida kuzotaurawo zvaachada kutaura, ndichange ndiripo ndichikuudzai nyaya dzekuti dzazofamba sei, ndichikuzivisai, ndichikusanganisai nema-updates, ndichikuroverai pachivhitivhiti. Zvamanje manje ndiri kuti good night.